vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndinotoendawo kuchechi mukomanasha, but ndine dhendewo iro randiri kurongera umwe mukadzi uyo who is a married woman, and ndinozviziva kuti kubvuma achabvuma zvake nekuda kwekuti there is some information about her that I have, kuti akamboita chikomba kubasa kwake. Saka ndoda kuti ndinge ndichizombomupinda nayo nyaya iyo yekuti akaita chikomba. Saka I know kuti she is going to agree, but mukomanashi ndichimunyenga mukadzi uyu hakusi kunzi ndinomuda kana kuti it is just a way yekuti ndoda kuti ndinge ndichingomunyengerera just to seduce her, and I know kuti it is going to destroy her marriage. The reason as to why ndikuda kuti ndinge ndichizodestroy her marriage yake, it is because vanhu vaya vanozviona sekunge ivo ndivo vane yose, kuita sekunge chechi yose ndo vakabudirira, uye zvekare ndivo vatinotoita ma-marriage counselors kuchechi kwedu because of their love and also their level of life. Saka vanhu vane tumari twavo. Munongoziva kuti vanhu kana vakagara vaitawo kamari vanobva vangotanga kungoitwa vana holier than thou, kunyange vanhu vasinganamati. Saka ipapo pandakazonzwa information yacho iyoyo kubudikidza nomwe muSouth African uyo akamboshanda naye mukadzi uyu, ndakatovhunduka ndikatorohwa nehana, because I never expected kuti iye mukadzi uyu angaita zvinhu zvakadaro. But at the same time I was very happy, because for a very long time I had been thinking of ways of destroying her husband, because nemurume wacho takamboita sekunge takanetsana, but it was just a minor issue. But inini ndiri munhu wekuti kana ndikanetsana nemunhu handikwanisi kuti ndinge ndichizoregerera munhu uyo wandinenge ndanetsana naye. Ndokusaka mukomanashi nanhasi uno ndiri kuzviudza kuti I have to get my revenge, and what is a better revenge than to do this, than to make sure kuti I sleep with the wife, and mushure mekunge ndazosika bonde nemukadzi wacho ndobva ndachizoudza vanhu, and muchechi mutori nomwe mukadzi uyo wandinowirirana naye, wandinoziva kuti iye kana uchida kuti vanhu vange vachiziva secret yako, you just tell her. And once ndamuudza mukomanashi on my side, inini ndiri munhu wayo wavanototi handitombokendengi, ende mudzimai wangu anotozviziva. Saka I am not even scared kuti kana ndikarara nemukadzi uyu, even if I expose myself kuti ndikudanana naye, ndikazototyira iye kuti yake marriage ndo inoparara. Yangu mukomanashi, it has been tried and tested too many times, and I know kuti it will still stand the test of time kana kuri kunzi izvi zvandiri kuronga zvikabudirira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Pandakauyawo kuno kuSouth Africa mukomanasha, ndaitomboitawo zvekuprofita, and takangokurirawo muchechi idzo dzidzi dzechiprofita dzekumasowe. Saka ndakabva ndazoya kuno kuSouth Africa. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichiri kugara muPretoria, apo pandingangoti upenyu hwangu ndipo pawakabva wazongodhakwa. Still ndainge ndichiri kuita izvozvi zvokuprofita, ndobva ndachizotanga kuturwa nevamwe vakomana. Saka vakomana ava vaita zvekunoba tambo dzemagetsi dzeEscom. So mukomanashi ndakashandidzana navo vakomana vaya kudzamara ndazova nezvivindi chaizvo zvekutoti kana poho ndakapedzera ndava kutobata poho, then ndokubva ndazotiza muPretoria muya mandainge ndichigara, because vanhu vemucommunity vainge vava kutoti vainge vachida kundibata, vange vachizondipisa. Mukomanashi ndakabva kuPretoria ndikauya kuno kuCape Town, ndainge ndakangopfeka mapatapata, zvinhu zvangu zvose ndakangozvisiya mukomanashi.
but ndikangoti Mwari vakandinzwira nyasha, because ndakati ndatiza kudaro ndichizoya kunoku kuCape Town, ndipo apo pandakabva ndazosangana nevhidhiyo rimwe randainge ndakatumidzirwa nevamwe vandainge ndichigara navo mulocation imomo. So vakanditumidzira vhidhiyo riya vachitondirakidza kutoti vamwe vakomana avo vandainge ndichiita zvekuba navo, umwe wacho akazopiswa, vakaita zvokungomupfekedza taya ndokubva vatomupisa paya nekuda kwekuti ainge achifambawo achiitawo zvekupindira vanhu mudzimba. Saka umwe musi akazobatwa ari mune imwe imba, izvo ainge afunga kuti vanhu vepo vainge vasipo, ndokubva apinda paya akabva atanga kuba, ndokubva azobatwa. Akati abatwa ndokubva azopfekedzwa taya, ndokubva vazomupisa. Zvino ndava kunoku kuCape Town, mukomana acho sezvamuri kungoonawo kuti nyika yeSouth Africa yava kurwadza kurarama uri mairi. Saka ndakatongozviudza kuti iko zvinozvi kana kuri kunzi ndikatongowana gap, inini gap iro ndoda kuti ndige ndichizorishandisa so that ndige ndichikwanisa kuzotongoita mari, kunyange zvikanzi ndichaita robbery yekuti pachafiwa, ndichauraya vanhu. As for now, kukudzai chokwadi mhuri yeZimbabwe handisisina kana basa nazvo, because target yangu ndeyekuti dai ndakwanisa kuwana gap rinongondipa kana 200,000 rands ndobva ndatodzokera kumusha. Nemari iyoyo I'm pretty sure kuti ndinokwanisa kusvika kumusha ndikatotangawo chiproject changu ndikatorarama upenyu hunenge senani. Ndiyo confession yangu iyo yandinayo mukomanashi. Ndodawo kuti munge muchizondipostera nyaya yangu uye zvekare muchindibvunzirawo mubvunzo wekuti saka zvose izvi zvandinoita izvi zvokupota ndichibira vanhu mafoni avo, dzimwe nguva ndichitoshandisa violence, ndinganzi ndiri wrong here kana kuti ndiri right? The reason as to why ndichida kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira ipapo, it is because apo pandainge ndichimbori kumusha pane pamwe apo pandakakumbirwa mari nasekuru nyakubereka baba vangu. Kubva ipapo zvinhu zvangu zvakabva zvazodhakwa kuzonosvika ndichitanga kuita izvozvizvi zvekubira vanhu. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira ipapo kuti nesituation iyo yandakambosangana nayo yekuti ndakagadzirwa nasekuru vangu, ndinganzi ndiri wrong here kana ndava kutongoraramawo ndichiita zvekubirawo vanhu sezvandinoita. Ndinotoita sekunge munhu ane mushonga wekushevedza munhu uya anenge aine mari dzake. Munhu pamwe anenge atobva kumba kwake achiti ndikuda kuzopinda mupepo, ndobva ndanhonga kana chifoni changu, but anozongoti kana achingonosangana neni ndipo apo paanototanga kutondiudza kutoti iye arikuda unotenga foni kupepo. Ndobva ndatomurakidza dzimwe foni dzandinenge ndiinadzo, anenge atori mafoni mahombe, but mafoni awa anenge ari mademo phone manje, zvokuti ndinotokupa foni but later on you will discover kuti anenge ari mademo phone. Saka ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe kana ichinge yazoteererawo nyaya yangu muzondizivisawo, ndapota kuti zvandiri kuita izvi ndinganzi ndiri wrong here kana kuti it is a matter of me trying to survive in a foreign land. Upenyu hwakaoma hama dzangu muno muSouth Africa. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section, but as long as muchibira vanhu you cannot justify yourself kuti muri kuda kutonzwawo kubva kwatiri kuti what you are doing is wrong kana kuti it is right. I'm sure kuti mwoyo wenyu uno uchitokuudzai kutoti zvamuri kuita izvozvo zviri very wrong, asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndikuda kureururawo chivi icho chandiri kuita uye zvekare ndichiitira murume kwangu ex-husband yangu Hutsinye. And from the look of things it seems as if nezvose izvo zvandiri kuita mukoma vana vangu ndava kutoona kuti character yavo vatova this unlikable character, and vava very toxic towards almost everyone, every man, and toxic, very toxic. Vana vangu vatova very toxic, and they only love their stepfather because ndivo vega vandinongoti he is the only man that is good. The reason as to why I have been raising them in such a way mukomanashi, it is because of bitterness. Ndakabuda mumarriage ndisina chandainge ndinacho mushure mekunge
murume wangu, my first husband, atanga kundihorira, then I decided to let it go. Ndaifungidzira kuti iye achazonditevera because ndakangobuda mumba ndisina kana chandainge ndinacho. Ndikati munhu kana akazonditevera akauya kumba kwevabereki vangu, then we were going to talk about it, but munhu haana kana kumbogara akanditevera. He then continued nemagirlfriends ake, ndikatonzwa chitonzi munhu ainge atizirwa. So right now zvandava kuita ndezvekuti ndinoshandisa vana so as to cause confusion in his marriage. Dzimwe nguva mukomana nacho ndinokwanisa kana kungofona because iye ndakatoona kutoti akatogara aita mistake iya yekuti he did not want me to have a relationship namai nini sezvo ndiri baby mama vake. Akangotanga kungoita zvinhu zvake achingoshandisa masecrets, doing everything in secret, tichitaurirana in secret. Kana kuri kunzi kana paine mari yaanenge achida kupa vana, we were doing it in secret. Saka ndakabva ndatotora full advantage of that. Ndikabva ndaita sekunge munhu ari right mazuva ekutanga, but ndichiziva kuti in the future I am going to cause so much confusion in his marriage. Saka dzimwe nguva ndinongomirira paya kana ava kumba ndobva ndinobva ndazofona manje. Ndinotofona ndichitoti kunogo vana havana chakati and izvi ndinowanza kuzviita towards month end, and ndichitoziva kutoti vanhu vanenge vari busy vachiplana, vachironga nemari dzavo idzo dzavanenge vachitarisira kuti vachazodzibata pamonth end. So I do this so as to cause confusion mumarriage. Uye zvekare ndinoti paya kana akati ndikuda kumboona vana vangu, of course I give him the kids, but vana ava ndinoti kana ndichivaendesa kumba kwababa vavo kuti vange vachinospenda weekend variko ikoko, I make sure kuti ndinovapaka mashoko ndichivaudza kuti maini wavo muroi, uye zvekare baba vavo irombe, ende baba vavo vakaitiswa rombe nekuda kwaamainini mukadzi wavo mudiki. Ende ndinotovaudza kutoti mwana waamainini ivo havana ukama naye mwana iye, because ukama hwakakosha, ukama hwekwaamai. Saka ndo mashoko avo andinovapaka. Ende dzimwe nguva murume anozotondifonera achitonditi naiwe ko zvose zvinotaurwa nevana izvi vakazviwana kupiko, but I just respond to him and I tell him kuti ndo zvinoitika kana vabereki vakagara varambana, vana vanongokura vaine bitterness. The reason as to why I do all of these things, it is because ndinozviziva kuti iye vana vake anovada zvisingaiti, because sometimes nyange akatoona kutoti ndinenge ndichikonzeresa mumarriage make, but anotomeka sure kuti side rangu he tries to control me, uye zvekare side remukadzi wake he tries to control the wife as well. So inini ndinotoshandisa advantage iyoyo, because dai anga ari munhu anonyatsokugaya angadai akatosiyana neni, because I am also married and he should have learned from me. Inini ndakameka sure kuti he does not have access to my current husband, because I know that the moment that he has access to my current husband zvinozokanganisa zvinhu zvakawanda. Saka iye nekuda kwekuti he is trying to build his so-called family, hanzi vana vangu ndoda kuti vange vachizokura vachiwirirana. Saka that is why I have access kumukadzi wake. It's not like ndinovatuka amainini ava, but ndinongoita zvinhu zvinongobohwa. So dzimwe nguva ndinokwanisa kungovaisira ivo status, but ndinenge ndakaviga vamwe vanhu vose only for her. Ndobva ndangoisa mapictures angu ekudhara neex-husband yangu, then ndobva ndatongonyora caption ekutongoti this family it used to rock, this family used to be fire. Apa ndinenge ndakahwandisa vamwe vanhu vose, and I will just make to see mastatus iwavo, and I know kuti ndinenge ndatovatokonya zvekuti there won't be peace in their marriage. Dzimwe nguva ndinozonzwa manje ndava kufonerwa neex-husband, dzimwe nguva anenge achitopopota achiti but iwe ko uri kumbozvifambisa sei, why is it uchiri kuramba uchingouploada mapictures ako? But nekuda kwekuti ndinozviziva kuti the reason as to why he is still keeping me very close to him, it is because vana anovada, vana vake anovada zvisingaiti. So mukomana shi ndiyo confession yangu iyo yandinayo. Kana mukapostawo nyaya yangu ndezivise iwo, but lately I have been seeing kuti vana vangu vava very toxic,
ende mashoko ose aya andinogara ndichivaudza. To my surprise now they even know kuti what it means kuti kana mugere mose sevana unokwanisa kutoudza umwe mwana kuti iwewe handina ukama newe. I was shocked one day ndichitonzwa vachitoudza mwana my current husband vachitomuti iwewe uri mutorwa, hatina ukama newe. Kunyange izvezvi tikafa iwe hautombobvumidzwi kuti unge uchiuya kuzotiona kumochwari, in which vachiri vana. But the reason is to why I used to tell them this, it was because ndainge ndiine bitterness ndichitovaudza kutoti hamainini venyu havana kana ukama nemi, kunyange mukafa imimi havambofi vakauya kumochwari, kana mwana wavo haatombofi akauya kumochwari. But I can see kuti vana vangu ndakatovakanganisa, vava nethat unlikable behavior kunyange vari pane vamwe vana zvavanenge vachingotaura. So kana wega unopedzisira wava kutonyara nekuda kwekarekta yavo. So mukomana shi ndodawo kuti mundiposterawo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe, ndiyo confession yangu iyi. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we hanzi vana vangu vatu vane katoxic behavior kutoti vanotoziva kutoti munhu uyu handina ukama naye, iko kuzoti vana ava hanzi mukuru wacho ndiye ane 11 years, mudiki wacho ndiye ane 7 years. But hanzi vakutoziva kutoti kana tikafa munhu anokwanisa kungoya kuzoona zvitunha zvedu kumochwari hanzi munhu anenge aine ukama nesu. Pakaipa. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.